Zita rangu ndonzi VaGift Jambaya, aka Mr. Tsuro. Mr. Tsuro, that's our brand. Takatanga zvekuchengeta tsuro nenyaya yekuti ndaifarira kuita zvekuratidza showing sekuenda kuagricultural show. Asi pandakazoti ndatifambe munyaya dzekuchengetedza tsuro, ndakatanga kuvingwa nevanhu ndichiona kuti vanhu ava vari kutondisira mari. Hence I turned it into a solid business, and now it is what feeds me and my family. Ndiri mubasa imomo ndinobatsirana nevanhu vakawanda stereki vanoda kutanga maproject aya. Isusu pano tine mhando dzetsuro which we call tinoti mabreed anosvika iwo 10. Tine New Zealand white, tine California, tine cinnamon, tine English spot, chinchilla, tine chocolate chinchilla futi, tine New Zealand red, tine etinoti silver, nema American giants. Plus actually atori mahombe akatowanda mbijana kupfuura 10. Izvozvo nenyaya yekuona kuti vanhu vari kuda zvekutanga kuchengeta maproject aya, tamboti dzikirei mbijana panyaya dzekutengesa nyama. Tiri kubatsira vanhu kuti vaite maproject tichichengeta, tichivatengesera mbeu yetinoti mbeu vana vekuti vakwanise kuproducer, but nyama tinotengesa. Ini ndine vanhu vazhinji vanondiodhera, vanongondifonera vachiodha. Mumashop takati timbotraya kupinda asi takakurirwa nokuti production yedu haisachanatsa kusvika papeak chaipo kuti tirambe takasonana nemashop. Inyama iri kunyanya kudiwa. Inyama iri kunyanya kudiwa. Nyama yetsuro. Kuti tichataura kuti toda kuendesa kuBotswana kana kuti toda kuendesa kuZambia, hatisati tane capacity yacho nokuti toda kuti titange tafidha Zimbabwe isusu. Isusu tiri kusumudzira vana vechikoro kuti vatange project. Izvozvo tinobatsira vana vekuBaby College rino gore rechipiri. Tinopa the best student, tinomubatsira netsuro dzekutanga nadzo, nemakeji nechikafu. Nyama ndiyo chiwanikwa kutsuro chekupedzisira, chekugumisira. Asi muno muZimbabwe ndo chedu chetotanga, because panoti nyama apa ndo pedu chaipo. Asi zvisinei, pane mamwe maproduct tinowana manyowa etsuro. Kungotora ukanda mugarden mako unenge une hunyuku usikabviri, tinowana ganda kubva kutsuro. Uyezve tsuro zvaingori inoshanda sepet, zvokuti kune vamwe vaya vanoda kuchengeta mumba make inomubatsira, because inomubatsira kana pastress chaipo nohunge une kamuka kako kanenge kuchigara nako mumba. Iyi inonzi Angora breed. Iyi yakangoda kufanana neAngora goats, Angora sheep. Special yayo ndenyaya yekuti tinokwanisa kuwana imvi yacho iyi, mvere dzinoshandiswa kugadzira majuzi, maspecial t-shirts, mahats. Chimwe chiwanikwa chinowanikwa kutsuro icho chichi Angora. Haiurayiwe, inogerwa iri mhenyu kuti titore ganda rayo. Ganda rayo imvi yayo ukaicheka inokura futi. Uicheka just like you harvest it every 3 months or so. Zvinhu zvakaita semabhegi, makey holders anogadzirwa nezviwanikwa neganda rinobva kutsuro kana vhudzi racho, netumabhegi twakanaka, especially izvi imvi dzacho idzi dzinoshandiswa kugadzira zvinhu zvakadaro, mabhegi, makey holders, mascarf. Zvinhu zvacho hazviperi.